Love me sincere. Gimme. Samuel Rudinde. Gimme. I'm James Rudinde. Niwe. Enoch na Lazarus Chasara. Gimme. Tatenda Cloud. Evidence all night. Tamire pambere penyu. Naya ndekundi puma uroi. Uye kutora mombe dzangu nechisimba uyane mboo dzako chitupa nemari dara utaura izvozvo ndilavunesi mucherera taura unani Samuel James inopirasa chasara tatenda evidence online taura tinzwe zvakafamba sei lavunesi ndikuwadza kuti ndiri mundarama ndechekuti mwana akamba kare ndishungurudza upi anodani Samuel taura muchidaidisa ukamba ndifambira sei mwana wesa mwana uyu wakamba kare kundishungurudza andishungurudza kudaro zvimwe zvacho ndaingonyarara anditi ipapo akatadzira kuti pamombe ndiri kutondotora kuti mombe ndeyababa wangu mombe ndedzababa wangu handina kumudaira handina kumuita sei ndakaramba ndakanyarara akaenda padanga akatengesa mombe ndikaramba ndakanyarara akadarikoda akandatengesa 300 handinodaira zvinhu izvozvo abuya futi zviri iyoyo akatengesa rukukwe rwangu ndakamubarira akatengesa stofu yangu ndakaramba ndakanyarara hana zvandaimbomukwadzi wati ndimubvuma anoti pamba ndepangu ndepababa wangu handina zvindaikwanisa kuti nditaure naye youya imweni wakandibata kudati kubva andisukumidza ndasvikoti dikitesha asi andagara handina zvandakareketa kuti naye akangomuudza kuti Samuel unoziva kuti uchareka ndikada mutsura chinhu chete ndati ahondosanga ndaandazodzidza kuti hazviri nani kunyarara asi mumwoyo mwangu ndinenge ndarwadziwa kuti mwana uyu ari kuti pamba ora iti izvozvinzi wobva ati echitobva futi kuno musi wa1 ari kushungurudza hama dzangu idzi kokwamucherera ihama dzangu akaenda kandokokorodza vanhu kwamucherera wakaungana wese pamba iri nyaya yehuroyi yekuti inini ndakanga ndichidzidzisa mwana wake damwe rake akati muri kuona kunyengerera mwana wangu kuda kuzomuuraya kunyengerera mwana waye akabva atodii akabva atoregedza chikoro ndamudzosera komufundi ndaitombhadharira nemari yangu zvikanzi kunyengerera mwana wangu kuda kumuuraya zvikanzi akabva andiroera futi mwanasikana ari panapa mutedzeri wake ndinana atatu echibva amurowa mwana achida kotaurawo chichemo chake kuna baba wake wabva amurowa kudaro mwana akasvika kugara pasi kudai iye wakwenda kwakutora dovi wabva aizenda panapa atori nemakireki mwana iye akatodzokera panzi ndoona wouya akadai ochini wakatosvika kutogara pasofa rababa inini ndozvidya mwoyo kuti hwangu hunerera uhu hwokuti handina mwari handina baba handina murume saka ndoita sei mwana uyu ndakamubatira munda ari kubasa mandatora zvese nemapemiti mandaiwo ndakazozwa reti kuti watengesa watengesa iwo zi hana kubvunza kwarora hamba ndakanyarwa ndakuzozwa rora akudeketera munzezi dzangu ndakadomboti pikiti handi manonoti handizviguma izvona zvipaupenyu hwake
inini ndinorwara ndinombochengetwa kana kumukwama aichengetwa kumukwama iye anosara famba zaida ngodonhezwa nehuku yangu chete anotora wodya manda vanoti mana handichatoiti zvipiwo newazukuru wabva atotedzerawo ndabvisa kudzedzera ndodzitsvetawo kusaiti ndokwenda dzitsveta ewo zasara akatureti pane kuti pendarwara atureti nepahwindo apinda nepo chibudisa maanini mafetiraiza ondotengesa zvese ngezvomashure izvo ndasvika ndapinda umba ana mubvunzi atinangoti mafetiraiza anga asiri angu rangu iri momomo nokunge ranga rirwara rimweni ranga riri hama yangu rimweni ranga riri kumukwama avandanyarara angona wataurira ndira anake ndakamusiyo izvoni ndiri panapa watamusiyo kupinda wana kutora kana huku kana mukaka wakavharwa kana shuga kana chini ana ari kugora chibuda nepahwindo pinzana takabva kumuti musumono wauya kuno ndikati sami uri kuziva here ari kutopopota kuti nyaya imwe imhangarire chini nyaya iyi aimhangarira chini ndichatovengana nehama dzenyu ndikati nine chomwe mangona nahama yangu inowengana nayo asi kutoti iwewe kana hama dzangu dzisiri kuona ndoda kuti dzione kuti inini ndaremerwa mukati wehana yangu nechiraramo changu kurarama kwangu zvadaro zvezvinya akabva taakubva kuno akwenda akasvika uko akabva inini ndafurirwa nani kuti ndiudze nyaya kwamama ndafurirwa namai mhingi maionesi ndoandifurira ndakandoti kubva kumba ndakasvikotopinda pano ndikaona anga ari pano anga ari tu ndikabva ndatotaura nyaya yangu ndikabva ndati apekorara ndinavo vandaenda ndakasara ndodzikapo zuva ratodini ratodoka saka ine tiri kunyanya kundirwadza imombe dzangu ndakamurambidza pane imwe nyaya ndikati mwana wangu nyaya afona ari kubataaongani dzakabuda dzakatengesa uyu ndingatoti kare wakabudisa mombe ngani 2 dzikaenda ku16 nenyaya yekudya nguruwe dzewazi dzikaenda ku16 aiwa ingani 2+2 dzekusikisitini 2 dzekutengesa akatengesa 1 ku16 tengesa akatengesa 1 yamakati akatengesa $300 akatengesa 1 yakaenda padanga saka dzanhatu dzakaenda obva azoti nyaya iyoyo ari kubasa ndiyo inyaya yakabudisirwa munhu kuti anhu awa ndiazivi bawo saka yamugadzirisa nyaya dzenu uyai izvozvi kuda kurombesa anangu kuda kumuraya anangu inini kurombesa anangu naabva naini wairi iwe ndakasvika nyaya yatobhakaidzwa bhakaiswa pendakasvika nandosvikondogara kudai fumei hama dzangu dzabva dzaungana pamo nyaya yamunotaura handizivi udai nyaya iyi papa mombe yaya yatengeswa ya yakatozohandei kwana stori handiyazivi bainei tasvika ikoko ndikati ndiri kuzvifambira nyama dzangu ndinozvifambira asi kuti ndinotore chinhu chekuuraya kana hama yangu kana kueni kana kuuraya nako inozvirapisa panyama dzangu nekurapisa handodza yako isina mwana zvikanza kushaya mwana kuda amuchanzwa maodhi yacho anawo handodza yacho kushaya mwana kuda ngarere ngomwa yamunhu
ichi tora mwana wangu akamurumura kamwana kake kakada kuti beba mukati kubva akahangadzira te akati oye nanzi warombesa mwana wangu ini nanhasi uno ini warombesa mwana wangu iwe abva auya kuno abva akutaurira vanhu kwenda kuti rakudzokera kuma ndakamuperekedza handina kuda kumuonesa pfungwa dzangu akati mhai atipesanisa ndijeni ndijeni iye atipesanisa atoti monake yake yada kufukunura zvinhu ndakaramba ndakanyarara zi uyo ati mhai ndina handina chekubata handina ndikati mai honest uri kuzvinzwa here uri kutaurika here mavesamatiregerana mwana uyu akamba nekare mwana wamutadza kuziva kuti mai wake pamusoro imai muri kutaura nyaya yasamuel ichiri yasamuel muchabata wamuwesa nandototaura izvozvi zuva rikutozvinzwa warikutozvinzwa hama dzangu idzi kushandiswa nemwana wangu hama dzangu idzi inini hama dzangu ndinodzida handina chendakambodziitira kana kumbotukana navo handina asi maitiro vanoita pane wakumafure mwaona apinda apa zvida kunaka azouya futi wana sitora yapamba auya ndototorwa ifuti memombe inini hando dzangu akati inini ndakundotengese yangu mombe kuti aya akataura kuti isusu hatiendi tisina mari hando dzangu kwabva yati right inini ndakundotengesa mombe yangu inini ndozotora inye makatenga ne40 ndozotora nditokuona chiri kuendera mari mombe idzi handisiri kuchiona zvese ndakawaita sei ndakawarambira zvakanzi ini ndakaromba kagondwa ndakaromba kekuti tarare nemurora ini ndozotorawo chipokwe chekugara nacho pamba ndakataurana nastori stori ndeyekupa mutarara auko takatokuenda menukuru wangu nyanga ndakataurotsikwa iko ndatsike wakataura kuti ravhunesa handimuzii ravhunesa handimuzii osvika futi pamba pangu anoti ravhunesa handimuzii ayo akati pano hatisati akambobatsisa saka mwana wakati abva kubasa kuenda kwakatorwe mubvana wakazitoro uyauya musirisiri ameno taenda kotaura kuti inai ameno ini mwanayo haina handizvizii hanzo dzangu ndadzitaura kuti ina handizvizii saka uya yabva anongedzazvikanzi uyo ndianoda kufa uyo ndianoda kufa saka muzotera muye ndikugezesei ticheke mazita enyu muhari ine mwoyo wangu uramba wachirwadziwa kuti inini mwana wavo anokuvawo munai inini wacho ndazoti azotaura kudaro kuti panati pasi takaponere musango ikati pamwe hama dzangu dzichatiri dzichabvunza asi zvakadaro semunhu ndanga ndakakomba ndakaramba ndiri pakati inini zii pobva pazodaro yanga yahondo hama dzangu dzakuchema uruda kuti uraire chiiko iwewe uruda kuti uraire chii takambokuitei akadzi acho akuchema ini ndazongoti tutsurutsu uyo anoti mai naabva wayo pakadaidzirwa tiri kukukumbirai padzore urayai jeni muurayi ukamutera akati tiri kukumbira kuti muurayi ravhunesi wacho najeni wacho nabhedu wacho urayai ndikati inini aini hapana pendichavhika esawa achini angu amate mubedu kuti uri aparoita nekuri aparoita nekuri aparoita nekuri iwewe chimbouraya mwana wangu tiona ukauraya mwana wangu newe uri kuti mwana achifushirwa newe chifushirwa amwe anoti usasatsike padzimba pedu saka inini ndakaremerwa changamiri ishe mambo ndakaremerwa mambo ndikaona kuti kana izvozvo ndichagara pasi nehama dzangu hazvichaitirwa zvadzangu kuti dzandofunga mangwana dzangu iwewe tsvaga mari yekuti tione kwenda kogezeswa tsvaga mari yekuti tiende kochekeswa mazita pari kufa munhu manje hai ndakati kudai akusiya iyi awaini ndozvindaita nemumwe mangu kuti ini ndichataura nawo ndaikupisa muromo wekuti
Andiwazviza iwe. Akutaurira nehama dzangu. Saka mauya nawo kwamambo. Saka ndauya nawo kwamambo. Izvozvo. Ndo tiri kunyanya kundirwadza. Pane chanda ndikubvunze mubvunzo miviri. Nati mune vana vangani? Ndine vatatu. Samelo ndiega mukomana? Ndiega. Nevasikana vairi? Nevasikana vairi. Wechipiri nokuti mimi Samelo anobatsirana nehama dzemusha kwenyu kwamucherera kutora zvinhu zvenyu. Kuti anowirirana nasekuru wake ukwamucherera ndizvo? Ndizvozvo Wozi tikona panapa patoriwo kuti wakwamucherera wamakasungisa. Wamakadaidza kusvikoita hausikusungisa. Asi kuti ndiwaonesa kuti ndizvo zviri mumwoyo mwangu. Ndizvozvo vaita zvakanaka. Mujeke murege kundimaka kuti mwana wedu uyu utidai. Hanzi wakatengesa mombe dzababa dzimwe ukatora nakuita nhatu. Wani wakatengesa wani dzawakatenha kuendesa ku16. Chivineri huku munda huku rutora ruku zvinhu zvese zvaifetiraiza ezaira donha resa mazai uruzonga mazai zvese mukumbira kutaura mambo pamusoro ndofunga pane zvinhu zvese izvi handina chendiwirana nazvo. Ndiri munhu ndimai wako? Ndimai wangu nyakundibereka ndini festival ndiwe firstborn anowarisa toro munhu unotozviendera kubasa kana pamba pavo aikungosvika pedzi kuti mari murisei. Ndine musha wangu wandakawaka toro kwavo ndinotogara nemhuri yangu. Chendinodoti ndikutaurirei mamu ndechekuti panyaya iri papa yekunzi kupumurwa zvimwe dzese dzandinoenda dzendine nyaya iri papa yekunzi kupumurwa nekupinde mudanga ndichitori munhu. Nyaya iyi sitori wakauya ini ndandisipona ndiri kubasa auya sitori wakasvika akapositori kune munhu handadzi yake yaanotuma kana uchinge wakasvika kumba kwake zvawakaita zvawakatora. Saka handadzi yakauya ikabvunze pamba kuchembera ngasi anga ari kumvana ini ndandiri kubasa. Ndakazofonerwa pamba inini ndichinzi pauya mai jani handadzi yasitori ichibvunza mai wako. Saka mama wako ari kudiyo kwani kwasitori. Ndakakumbire ufu kubasa ndikauya ndikaona wana sekuru ndikavataura ndikati wana sekuru pane n'anga dzinonzi dzakauya pai pamba. Asi handisi kuzoti zvinhu zvakafamba sei pataura kutoti mutondibatsirawo kuti n'anga idzi kuna muchembere akafamba sei kuti andosvike kuna nastori nekuti kuromaraini kwedu hakuna munhu usingaziva stori nemabasa ake. Ndakaenda kuna anasekuru tikaenda kuna handadzi yayo tikasvika tese tikafona nawo muchembere tikati mhai taurai nanastori. Akangotaurwa zvavakataurwa akangoti ehoni sekuru ndanzwa ehoni sekuru ndanzwa ehoni sekuru ndanzwa ndiri kupai 3 days kuti mudzike kunokuru wangu muchinge masvike kunokuru wangu tichibva takumbirirwa nehandadzi yasitori kunzi after 3 days matinyanyira tineti wanenge wasati wawane mariba. Ndofunga takazorwanga 4 days ndobva tatadhuma. Ndakatotaura ndiwo nyakutotaura akatobvunzwa nehandadzi dzawo kunzi handadzi une here mari inokwane 150 kuti tihaye mota kuti tiende kupi kuzasoko ne 150 kuti tipinde mudare iri kudiwa kuti 300 US. Akataura kuti ndine mombe iri kumumba ini akati ndotume mwana wangu ndikati wana sekuru handikwani baba mombe yamaini upinde kudanga muchemberera akatenge mombe yani yawo. Asi kwendinokwanisa ini ndekuti kumba uku kune yakasiya mudhara yatosara iyi ndiyo tinokwanisa kuti titengese tiende tifambire nyaya tinzo wana sitori vari muchokwadi here kana kuti ari kunyepa apa ndiani. Iwo akati hayo horai tiri kumba yacho ngaitengesa. Ndosvika takaenda kumba mangwana makusindika muka ndikatsvaga mombe ndakazodzona matoko pahwana yachengesa. Ndakaenda ndikandotora mombe ndikaenda yapadanga haya zveshu wakauya tikatengese mombe ndikataura kuti mhaya mombe yaite $300 ndakupa ana sekuru mari ini handisiri kubate mari vozondisi pamwe ndadviti mari. Mangwana makusindika akumuka tiende kwasitori kwatindonzochokwadi kuti chakadii chakabira sei iwo takagadzira zveshuwa mangwana makusindika
tikataura mumbwana tiri kude pakanzi parodiwe mumbwana anowari handadziya kuti ndinotera mashoma mudiki wachari mudiki ndiye akaona awa akabheja panana sekuru jeni haauyi ende handitodi kuti atodzike kuruwangu tikati aiwa no problem takaenda nemota tichisvike pastori paruwangwe paya tasvika takangopinde mumba stori chakatanga nechekubvunze kuti wana mucherera muri wana muradzikwa pe shona yekuti muradzikwa munoiziva here muramba makanyarara sei ava kati atiziva vabatana kurwa kunzwa namuradzikwa muri wafi wekumapuwa munoziziva here kuti handa dzenyu yakauye pano ikauye pano ikatore zvakati loveness unondiziva here ava akambotanga kuramba mba ndakamboramba ndakanyara akambotanga kuramba zvikanzi loveness unondiziva here zvikanzi sekuru ndokuziva zvikanzi nguva yese iyi indakauya kuti chitume wanhu wangu sekuru paradzai kuti auye chidumwe changu ndichikutaura kuti kundipo zvinhu zvangu waitizei pamba ndikati maiwo ingori pabhataura ichokwadi muone mabatsirwo munoita se etinokuita mukade kuramba uyu munhu tomuziva apikisiwa nenaye mushure meungatatodaro akauya chisungwa wari 2 muvillage wana wacho akasvike pakutuka stora akatiza akandofira kuSouth Africa asati asvika murodi akaita 14 days asati adzoka ndakaenda ndikandoaonesa ndikati maiwo muri kuona situation iri muvillage murume kana mune zvinoziva taurai afeya pachokwadi tione mabatsiro etinokuita tiri pamwe nana sikuru murume takadzoka tikanzi musi wefriday tichiri mumudara akatanga kuti ronzi iwe mukomana iwe mukomana wako mukomana mukuru musoti anowa ari papa ndikati ndikanzi festiboni yako inonzi lingoni iri papa ndikati festiboni yangu iri papa ringoni akasemuka kauya agara akataunzi tenda baba wako ava ndo ane upenyu hwako mwana uyu kumaimudzingaitire kudonhedzungure sechidonha kumashopu kuita sei zvese ende zvinhu zvaiva zvichiitika zvinozikana nemunhu wese akaramba akanyara ringoni yabva atotanga kutochima bva adzokera bva andogarawo zvikanzi ko mwana wangu wakanyoresa iwe mwana wemukomana wako wemukadzi mudiki ari musikana mutsvuku wangu akanditi ndikazotadze chinhu izvi ndiye tazoya chizoite mukadzi wako iwe stori ari kupi ndo ndatangorangana nezvine mwana iwe ndanatsokunoti hai mai anonge dzine chiguru no problem ndakaiti hasha ndobva tasimuka nemota kubva ikoko hana chendakataura hana chendakaita sei hasha dzangu ndakapedza pamweche tauye kumba nana sekuru tese buruka mota wana pataunganidzana tichimirira friday chatiri chitatu friday wana stori vauya wakatumwa mudzimu nemachiri awo nechitsvimbo chawo ndobva wauya mumba tauya vakatipinde mumba vanhu tese takaunganidzana sefamily yekwedu kwamurunzinde toti family yekwamuchera kunowa kuhama dzamuchemberi wangu dzese dzakanga vanzi loveness waakundiziva here mudzimu wabuda akauya ega pamberi akabva kuti makumbo awo akaombera akati ndaakuziva zvikanzi pendakakupe mushonga wangu handina kutaura kuti usasanganise mushonga here pamba panavo wakauya uchiti nditode mushonga wechipfuwa asi handina kutaura here kuti usasanganise mushonga kana zvinenge zvakuramba usazotsvaga umwe muprofiti kana imwe n'anga zvikanzi makadaro sekuru usaziva murunzwa zvikanzi zvidhuma zvangu panavo zvazviri zvikuru zvakurwisana pawakaenda iwe kune imwe n'anga kutoenda mumwe futi gwezvachi mashure kwekutera nhasi ndikapedza zvedu izvi asi kune chimwe chiri kusara chiri pai chiri pamba pano vandese vana sekurisi vakapera kubvunza mutembera kati kukanganisa kwakuri kusaziwa akazviomberera ega ini ndaiva ndingoripo pedzipa kuti muchembere taurai chokwadi kuti tibatsire kana paine zvinodiwa kubva nekunana sekurutisi akatadwe jongwe rehuku rinova riri renhungamiri akatadwe mbudzi 5 akatadwe mombe 5 akanzi mari 12,000 US murikunzwa zvikanzi kana muchinge mazobhadhare mari izvi ndichazochema muchekukanga mazochema ndinokudzikisirai awa mhayo ndonyakutanga kutochema ndokumbira wanasekundokumbira indisvikewo pa 5,000 ndakadedzera murume kuti 5,000 muneone yemunoti 5,000 murume ndakatanga kudedzera ndokuti imba iri kwarusape haitenga chindobhadhare chi n'anga
kana mine zvimakaitirana zvakude pachina kana mawirirana tinotanga kugare pasi toonesana kuti totangire papi nepetiri kuenda nepetiri kugumira. Uyu mumbana uyu dare richingotanga futi mumbana akatanga futi kubvunza nekurwadziwa nemwoyo wangu nekuti hanzvadzi yangu tinorowana mupatirana handiti zviripo musikane dzangu hapana singazvizivi ndakatera handadzi yangu pfungwa dzayo yaifungoti ndichamurowa. Ndakasvika ndinotore matransfer ewana anova ari iye ari kutaurwa kunzi wana waigare ikoko muri kunzwa. Hakuna akatora wana ini nechititi wana wangu wari kuwabhadhara school fees. School fees hakuna kana 1 yakaenda manzi grade 5 grade 3 musikana iyi negrade 4 kune balance 180 indakanyorwa ndidarurepa racho kuchikoro kwacho nechidzindo zvese zviripo yendinododobhadhara inini muri kunzwa. Ndakarwadziwa ndikati hapana chindikugara maticha kusvika kuti akataura kuti wana wako taiti wana waihirira pamba pehandadzi yangu yakarohwa handisati ndakasvika nekuti yanga isati yabvisira kusanganisira neuyu ari papo mumwe wacho mudiki last born. Ndakaenda kuna handadzi yangu tikataurirana. Ndakambosvika ndiri muhasha ndakasvika ndikatora handadzi yangu tikatungamizana tikaende kumba ndikandotorwa nasekuru ndikati handadzi yauyu tikaonesana akataura zvakataura pana nasekuru handiti akanzi hatikwanisipa kuti titaure nemai yako asiri paiba asiripo. Ndokusvika vatafonera muchikoro vati maiyo ndakandotora jeni uri kuno une zvaari kutaura saka imimi ichaimite sei muye munouya rini kuno akati handikwanisi kuyepo kuba ndichauya musi wa11 unova uriwo musi wanga akuziva hawo kuti amhangare nyaya yekupi kuno nemwoyo wakarwadza. Ndakasimuka so friday ndikateka muchende maiyo pedzeraneni n'anga idzi mune zvakanaka isi hatidi chihombe baba kumboko pedzeraneni n'anga mune zvakanaka oyi nhamba dzastori idzi mutaure nhamba fona akatore nhamba ndini ndakabva ndavapo iri kufona iwe angasina pakuzvona kuti foni iri kudi iri kufona ichibva yatonzi halo iwe chibva mhano bhandoti ndiwana sekurere bvayakata bvatangidza futi kufona zvikanzi ndiwana sekurere zvikanzi tisi wana sekuru wana story zvikanzi aiwa ndokumbirawo mangwana ndopenda kutumira mari yembudzi dzenyu 5 bvatokata iwe muchembe vandaona hangu ndikati apa inini handishadiba handichagwa ndichangodzoke kuna nasekuru because patone nyaya abva yatokudare kwamambo makoni. Ndakutofonera wanasekuru ndovataura kuti nyaya yakwani kwamambo makoni. Ndakafonera wanasekuru akati aiwa kana yakadaro chirega tichiwira tichiwe kuno kuno tisagama tiri pamwe chete tidii tikwidze tese kwamambo makoni tikafonera story wacho story akatitaura kuti inini kana muchinge masvika pamambo makoni mondifonera ndowataurira kuti mafambiro akaite munhu wakafamba sei. Inova nyaya iyi kusvika kwakaita story musha echiuya ina sabu. Ndakaenda futi kuna chief kanembira ndichindowataurira wekenge waripo kusvika awa abvunzwa akazoenda nekuna chief kanembirira kundotaura kuti ndishi akabvaenda nekuna ishi kanembirira akandotaura kuti ishi kanembirira ndinokumbirawo kuti munditaura n'anga kuti dzisasiye chitsvuku pamudunhu mani mudunhu menyu. Zvikanzi naishi kanembirira iwo unoti haudi chitsvuku asi kune zvakabata kwengotaura zvichi chokwadi zvinhu zvakubatsirwe mune zvakanaka. Ndokupedzisira kusvika tiripo nhasi nanasekuru wese waripo ameno kana paine pendapotsa wanasekuru wachataura. Tsamba chapupu chiripo chanyora ishi kanembirira iripo inova ina sekuru iri papa ichi. Saka mai makandorumba kwa story. Andina ndakadzita rangu handina ndakapita mukutoona kudaidzwa saka kumhangara kudai kukutorwadziwa mama hamuna wenda kwa story. Handina ndikuti ndakatanga kutokuziwa nekuti haya moti yakahaiwa iyo asi mune chokwadi kuti makafona nezviwa zvekana zvinasi ndikutumidzira mari yembudzi chazere apo zvanga zvaitika mama munoziva kuti kana ndiri ndega ndiri pakati kudai andenda ndangaukuudza kuti umwe aiti ungapafi uyo akati ngandifi saka inini ndakangonyarara zvanga zviri mumwoyo mangu zvirimo kutorwa kwangaizwa kuti ichi chinondorana nemuroa ichi chipokwe chinogara nacho ndingafana kugara ndingafana kuti muroa ndorara neicho omwasombobudira vanhu sakutopindira mubvunzo wangu ndati mataura ari nasekuru nhasi kana tine zuro
kuti ndiri kukutumidzirai mari yembudzi dzenyu 5 pafoni mwanawa Friday ndakanga ndauya last week echiti anotumidzira Saturday. Uchiri kutondera muchitaura kudaro ipapa ndikupaita sei ndikubatondera uya akandipe foni iyo atodhaira ndikati iwanhu wacho watumwa kuti nhasi inini ndiri kutofa omauri akaita nhasi ndiri kutofa ndinobvandadini kubvandafoni ati yewo sekuru munhu anonzi Story changamisa inini nhasi tikatofuma ndisipo inini ane vanhu vaanodyara so otsvaga history munhu anenge ari mugreat atsvaga history iyoyo ndo yaanoyaitaura naye yese akambodai apa obvati watanga mari dzaanotaura 4,000 akazviita kwese kuramukana titsike kwese kusvika mumaba wari wapenyu wakamurambira aenda pamufamba pehanzvadzi wamudzinga uku ndozvaanoita anonyeba anomukaniswa mambo pakasorera chinengozi Story echibvunzana pekutanga haana kuti wakaonini akati kune ajendi rangu rendakatuma rinova riri rinonzi chinengozi mhayo akagara naye wiki pamba echirombesa ari pamba pamuchembere akaitwa zvaakaitwa chida kwechipfuwa after some month tongoti 2 months Story chinengozi wakatera akauya kuna muchembere mombe dzikabuda usiku dzikaenda atera kuti chindibhatara zvinhu zvangu zvandakakurapa pakabuda mombe 2 dzikaenda zvinozikana nemunhu wese kana mutsamba zviri kunasha hapana chinhu chinyowa kwatona mbuya bhinzi kuti pamai apo kuna mbuya bhinzi Story nachinengozi nowanzi vanonyeberaanofiwa tete wonyepa vanonyeba vanhu ivavo kana varivo chekutokumbira mambuka vamhangarirwe ivo sekufesana kwakaita nemunhu wani inotomutaura ari pavo hanzi namambo timboendai kuseri kwechuu timboone kuti panei mozodzoka mudare saka hedu mobuda panze mabva kuna chiremba nyaya yekunti